TJ. Yeah, zvisemda. Hapana hapo. Saka stara kuchero nzani. Nindonzi tirinzi Chanyanga. Nogara? Nogara kuiska. Toka zvariwa. Yeah, nogara zvariwa. Sure. Saka uri salad ke? Maya ni salad. Oh. Baba kuna mai yako ariko iko? Yeah, ndokona. Wakureko? Mfane usanyibeke. Wakakurira. Wakashauriwa iko kubaba na mai yako? Oh. Saka watokwana pa salad. Maya tizoiti zvezve salad. Ore nemba music yakaita sei? Inini ndoimba dance, Zimdancehall. Conscious. Some musician aufano kumbobesa ne1 shin. Chimboti paka conscious kacho ubota kuti kanonzi chi? Conscious. Alright. Tungowaro akanonzi fly away. Let's fly away, baby, let's fly away like a butterfly, going far away. Oh baby, everything you do and everything you touch, baby, do it for better for us. The way you talk, the way you smile, always for better for us. Yeah. Kakaipa. Waenda chikoro? Simple songs high school. Kupi? Simple songs Munduru. Boarding guy. Oh. Sei uchimba ni chirungu. Ngokono mla. Tozosanganisa rese shona English boy tocherwa nana wanda. Varungu. Zimbabwenzi. Zvese saka tinongobatanidza kuti tikwanise kutora mafansi awanda. Wakatanga rini kuimba? Ini atanga 2014 ndopanda atanga kupinda studio. Angangoro mastudio edu emuZimbabwe. But now tamu mastudio makuru. All right. Magribhi. Amuziere TJ. Sadamziya. Anoimba. Anoimba. Ndobana wangu bowanzo mamwe shona. Ishona ndakatowanda because ndikuimbira maZimbabwe. Anodzidzisa. Anodzidzisa. Botwera 1. Alright. Ndinongochema neshungu kana ndakatarisa nerera kurutivi muri kungotarira chitikidhiri chingomerera. Ndinongochema neshungu ini ndakatarisa nerera pasi muri kungosvipira shirikadzi dziri kuzemesa. Hama dzangu sei muchidaro hamuzivire pasi dandaro zivai kuti kuna Mwari koko kumusoro anoona zvake mimi muchidaro ndikazvifunga misodzi yoyerera vana kana mubereki wekuchemera kuchikoro vaida ukutomukira chibva chaire dai mangopindira ya akanonzi chia kanonzi neshungu kakarekodwa kulasim records Lasim LASA nani? Yeah. Alright, ando vaziya anoshandika nawo. Yeah. But music yako ine ka feel ka feeling unenge une zvinokurwadza. Yeah. Sometimes ndingoimba true stories. Asipana kaukanganisira mupe. Ndikatariso for example neshungu yo. Ndangotariso mtown vanoona street kids awandisa. But vakawanda unenge uchiti tine big but vasokwanisa ida batsira vanhu. Saka ndizvo kuritso yesungu inenge sad feelings. Yuko iwewe usina big wakamboputengera kana street kid kana drink. 10 cents apana wawanda vanongoya ngande 10 cents kutomvana. All right. Those are different batsira. Daiwa kana wakadaro right. Saka kutarisa mustudio katanga kupinda rini? Chaicha professionally. Professional 2016. Nema videos. Video ndakazoita 2018. Saka une one video. Inonzi chi video. Ine song inonzi Ruvarango. Chimbokarwa waka kanamba yakacho.
chara chimwe chitsonyenda kwaunoyenda bebi ndoyenda moyo muti unomera paunoda kuna mamwe baby boda to boda ndokusaka ndakaimba let's fly away like a butterfly going far away hakuna mumwe baby anenge iwe atora moyo wangu ndiwe iwe mudiwa uri ruva rangu rinopenyera moyo wangu dai zvaibvira vhura ana yangu waizviona mumoyo mangu mudiwa uri ruva rangu rinopenyera moyo wangu dai zvaibvira vhura ana yangu waizviona mumoyo mangu pandinokutarisa chiso chako ndinoona chiedza pauri girozi inopenyera upenyu wangu kane dai wachiuya pandiri ndichaimba padzakaenda kurwizi baby dzaive vaviri handingaimbe unodzoka iri tinda inganditizokaenda miri une ka nox mukati ka solution mukati nomziya solution Godfrey Shirawo ndokugeta mpanawo wamozviteerera kana uchimuteerera vanhu vazhinji vanototi murikuva same music kana nox futi Nox ndinonyara wakazembera ikoko une makore mangani mukuru nini izvo ndane 22 so 2 December last makadanga kuimba 2014 ndopandakatanga kupinda studio 2014 but anganguriwo mamwe tichangopedza uchikoro kati ngatimboelese mamuchiri mufana mamusikade zvekuimbana ataingonyora but tainzi nemabereki chimboite zvechikoro saka taimborova zvechikoro iti vatazoti tapedza zvedu zvakatichita zvidiwa makazouya tobva tazouya kuindustry saka wakasvika palevel ipi yekuchikoro izvo zvinotori college papolytechnic koku high school wakasvika palevel ndasvika 11 wakapasa nemapoints mangani ndine 8 points papolytech ukuite ngurwa IT iri kubhadharira kana mukana izvo zvakusina chinhu inonzi chinobhadharanda wezvo zvirangowa lingi wanawo lingi zvinobva zvabhadhara kana ukashayawo zvatota ndomunyika yedu but ungoisawo dzidzo zvingori right papori right because hatidi vanhu vasina kudzidza muzimdanso mukuti netsa wangonzi vanhu vezimdanso vese havana kudzidza hama tiriko toenda nechikoro torwa music ndoti zvironge anditi family menyu muri vangani 36 yori wechingani ndini first born saka maparents ako pangomadiki kwandiri anogona kunge ari adiki ndi 49 years 49 mndaronga ne 48 hama yako mudiki kwandiri for sure vamhorese vamhorese omuzi ndokudai nemi mudhara wacho muri pamwoyo wangu mudhara ndiwo kwandakatora chipo mudhara wangu anoimba haana kuzoita zvake professional but anoimba inini mai ndaita professional anonzi mudharani Mr. Zvanyanya Mr. Lawrence Zvanyanya alright babani baba Terence Zvanyanya alright kumfamily menyu vakomana vangani vasikana ngani vakomana 3 vasikana 3 alright saka zvakabalansa umwe achitora rora uyu achitora rora saka hapana losi zvakavadara hapana losi so pamunoimba mbotange mamborwa nini kana zvingori natural saka ngozvarwawo zvingorimo muropa auriwe brongo iriyo kana bate mbanje wambopfuura nepazinorowa tinotopfuura napo everyday because vakomana vazhinji mafisi angu anomborovawo but ino hazvingorimo mandiri kowawa saka urizobva senzi ndakatorwawo ndakadhakwa manoti unotambisa pese madrugs nofanira ngorova zvakati alright saka tikutarisira chii apa 2018 apa 2018 pane zvakawanda ndakatolaina masongs hope ana zvakanaka ndizive ana trust the lord akawanda wamborekodhera ini studio Mbare Mbare ndakamborekodhera muzikani
yaiproducwa naYoung G naKitiki. Asaka kudhara ko. Kana song iyoyo handifunga kuti uchiri nayo. Handinayo inonzi makandisire tete apa vashaya tete vangu ndoyandakavarwira kadamburika tikanzwa. Ndarangarira musi wa 12 September Gladys akapinza foni tete vashaya handina kumbozvibhiliva ndakati akujoka vasina chinguva green yandokubva apama ndakagaya tatenda mama hapana kana chaimboziva ndimuudzewo zvaire mabi ndinashandi tasara tega makandisire naitete misodzi pamatama ndongochema kudai zvaikwanisika maidzoka zvisinei samatenga ndivo vakatonga makandisire naitete misodzi pamatama yoerera iwe rufu unodarireiko kutora tete vangu ndakarivara ndapfugama nemavine magokora imomo magori ndimo momufambira Simon Peter gonchivavhurira ishe Jesu zvitezo mavaregerera acharerwana nebhepi pandicharora nhangariro mfungwa dzaramba kupera maitidzidza tije gozonchengeta ndichachengeta ani zvamaenda makandisire naitete misodzi pamatama ndongochema. Iri paridhim ipi? Ridhim rarira Kiwa Massive. Oh, Kiwa Massive. Iron Age. Saka pamwe chaitsvaga kana iripo. Ya, unoimba zvinonaka. Zvinotapira. Zvinonwisa mvura. Zvokuti dai tanga tine mari tambonwa bhiya but chimoresa hama neshamwari. Zvinokuziya shamwari dzekuchikoro, hama dzako, vari kumiri. Ndinoda kusimbisa mafans angu vese vanondifarira nemafriends anga makawandisa ndakakwanisa kudoma ikuti ndikakodoma imese vamwe vangazoti ndaita jealous ndavasirira because makawandisa achimboita chimero sha ghetto ground chimudhara ndochisibisa mboita chimero umbovengwa sha ndombovengwa alright ndosimbisa talent mchongwe mpeso wangu papole then etaton munyamtizira aupanch mange vakawandisa kumuri yako muri yangu ndovasimbisa nemazita okay ndosimbisa sister yangu inonzi Greenia Gracious Precious then apana wangu Dylan na friend ndovasimbisa then obvious mamoms ora machingu vati vanhu vataura 4 kakwasara 1 4 ataura 5 nini wacho 6 oh okay auite awaita basa to forward ama weeks kana pamwe pane zvimwe zvamuda kutaura zvatasirira pari zvino challenges aripo because tichiri kuandaritwa vanhu vachiringotora maartist makuru vasati vakuziva kuti isusu tiri pasi tinotogona todarika mamwe maartist angu atori nembiri kudhara saka tichiri kuandaritwa because ndoziva kuti vanhu vazhinji vanoda kuona munhu asimukira but unofanira kutanga wasimudza munhu ari pasi kuti agosimukira angotanga akasimukira ndazova mati yanzi motogona kupfuura vamwe mazhinji chimonipo example 1 yekuti kanzi mapiwa stage nomupusira pasi uda kukwadzisa munhu ndikatodaro ndakutovengwa nemunhu iye but ndechitotaridza kuti my music manyori andinoita music uyu munhu ndikwanisa kumuita patalent maduka mutaura iye anofaziva kuti kuna apana chi ari kukoma anofanira kuti apiwe izvo zvaana ndingazozvitaura mba ndingavengwa nematiti makuru saka wakamboimba pamberi pevanhu kupi ndakamboimba ndakamboshidzwa kubig apple yanzimborwira vanhu vakafara ukatopiwa mari wapiwa mari ndangopiwa $30 apoziya ndandangoinvitwa for free vozondipota fanira kuita sei faunotogona vainge vakaexpecta kuti tino upcoming hapana zvinoita sei zvinozikana but vakazonzwa meseji iri kubuda tape yeliriki kuti zviri kufamba sei vaona kuti aiwa zvakarongeka handiti maita basa jamani
big up.